Saka unoita zvaunoda nayo. Yakakukwanira unoita zvaunoda nayo. Chatanga ndava kwa samfundisi mustara Jesu chichi amen. Ndigo kwa samai mfundisi mustara Jesu chichi amen. Gogo kumata amai vangu ndigo kwa samai mustara Jesu chichi amen. Nemuroro kushurugu ndino kwa samai mustara Jesu. Amen. Ndiwa unoshamisire. Amen. Waita ko thank you so much. It had been wonderful. Amen. Aiwa my sister ndino kukwazisa. Amen. Nazo vanyemukira kuti ndinzwondi ndoda kuita mine. Amen. Wakari waifu really expanded it. My daughter ndino kukwazisa mustara Jesu. Amen. And beautiful sister Priscilla. I like your testimonies. Amen. I like the way you know Pupura Mariwa. It's really authentic. The way it's really the way. Amen. My voice now. My two beautiful daughters. You know Christ, I know Sarah Jesus Christ. Amen. I love you to bits. Kanisha and Malan. Marapi Teresa. You are at the correct place. Amen. Inini kahandizi kuti ndikataura sei vanhu vataura vanenge vataura zvanenge ndichida kutaura asi Mwari vari kungoti ndichatangira pa verse 8 ini ndatenda waita hakufari ne the way you have said it. You have pointed out exactly what Paul was going through. Amen. Ende zviri pamusoro paPaul ende zvakanaka kana tichitaura soko raMwari ukaona munhu anoparidza kana kuti munhu anotaura chinhu achitaura zviri mari. Kana kuti what he went through unotendeuka. Nokuti asi kutaura story yavamwe mai ari kutaura and that thing ari kutaura zvinobva mwachiti maurangu anga achida kugurika ndanzwa kuti pane something chiri kuita. Why? Because he is speaking what he went through. And kana apa achitaura kwatiri akatotaura kuti ndinoita kuti vanozoverenga those who are going to read vazive what I meant kuti Mwari vanga vachiti. He said my grace is sufficient. Zvino ukaona murume mukuru anga asingazivi kuti maitikere mavo vachauya vakapaverenga but wakastressa nyaya yokuti ndazviitira kuti vamwe vanhu vanozoverenga what he went upenyu hwake hwakataura nezvake. Ini yangu ini pamusoro peheading yebhaibheri rangu pana 2 Corinthians chapter 12 you know to Paul's vision on his thorns maonera wake emunzwa wakaita plead uye wakaita beg kuna the Lord akaona mangu maonero ndichaverenga pa verse 9 but he said to me my grace is sufficient for you for my power is made perfect in weakness therefore I will boast all the more gladly of my weakness so that the power of Christ may rest upon me. Amen. Ndo panisha gumira ipapo ndo pandiri kungotaura nezvangu. Zve grace yake iri sufficient. Amen. Ndafarira what my daughter you just managed to come up with. Kuti kana tichitaura nyaya yekuti grace what is it which we are talking about? Nechishona tinoti nyasha but what are we talking about kana tichiti nyasha? So what kana ngudzira I don't have to go back about it. Paul ari kutaura kuti anga achiona Mwari akamubudza kuti grace yangu iri sufficient. Kunyange uchiri mukati mematambudziko, grace yaMwari yakakukwanira. Ende iye akazonyorera futi maPhilippians avaudza kuti farai munashe nguva dzose, ndinopamidza zvefarai. Hana kumboti vafare nokuti vawana chingwa. Hana kumboti vafare nokuti vangonzi farai munashe. Philippians chapter 4 verse 13. Farai munashe nguva dzose ndinopamidza zvefarai. Yanga iri nyaya yeexperience yake. Yokuti ndakaexperience what I went through. But the most important thing God told me, my grace is sufficient for you. Mukati mezvaunoita go through, grace yaMwari iri enough. It's up to you iwe ukufunga nefungwa dzako nokuti wajaira kuti whenever you need chingwa panofanira kutanga paita flower popanira kuva nebakery popanira kuva that's ifungwa dzako. Why don't you look into the way God wants you to be? Amen. Mwarane makuvigira vanokuvitira chingwa nokuti maIsraelites achifamba mudesert akangowana chingwa hana kumbozva bakery vakanga vasiya kuEgypt but vakachidya when they were in the wilderness. Mana yakaburuka ivakatidya. Saka when God says my grace is sufficient for you, kureva kuti chero uchida kuinterview, chero uchida kutsvaga basa repromotion,
My grace is sufficient for you. Whatever you go through, just to say my grace is sufficient for you. Zvinoreva kuti wapinda unerimwe zisimba riri mauri raunoziva kuti yes, it is sufficient. Chorokada kuenda uku nouku, really sufficient. The grace, nyasha dzaMwari dzakakukwanira. Amen. Dzigondikwanira sei? What do you mean? Kana uchiti nyasha dzaMwari dzakakukwanira, iwe uchichema siku nesikati. Kuchema kuda kwako. Nokuti Bhaibheri riri kukutaura, riri kutaura kuti aiwa, fara. Ndokufara sei ini panguva yekusuwa kudai? Ndashaikirwa here ndingachema? Mwari vari kuti ndinoziva. Fara chete, inside you unoto unemangwe machemera unofanira kuita ari different yokuziva kuti kana vachiti nyasha dzakavakwanira. Can you imagine what nasi Mwari vaita havo vandiratidza something inside me kuti kunyange ndoita go through pane a comforting way iri kuvuya munzeve dzangu. My grace is sufficient for you. Amen. My daughter, you will go through it. Amen. My grace yakatokukwanira. Walk through it. Famba mutane womo muri kubuda. Usazvinetsa, famba uri kubuda. Nyasha dzangu dzaka. Saka kana kanzi nyasha dzakatikwanira. Zvoreva kuti in every part you are surrounded. Nezvese zvaunobata. Kana uchida kuzviona kuzvibiga around you. Nyasha dzakakwana. Kana uri ya swimming, chero uchiswima, chero wakagara, dzakati tesherere pauri. But it's up to you kuti uri kuvhura uri kuzvibvuma here nokuti zvanzi for us kuti Mwari titaure naMwari pane mamwe few things atawana beti kana tida kutaura naMwari panofanira kutanga waita obedience. Do you obey kuti nyasha dzaMwari dzakakwana? Amen. Kana Mwari vakakuti famba uinde kwakati izvezvi, leave your whatever you are doing and go. Can you obey like what other people watiri kuverenga vana Abraham vakaenda kunyika dzavasingazivi vakaenda kunotora vana vavo vakaida kuita masacrifice? Munoziva kuti nyasha dzaMwari dzakakwana. Zveshu wavo azopepuka akazoona vanoprovida Mwari pache zvavo. The lamp was there, yakasungirirwa Jesus Christ whom we talk about. Saka ndichitaura nyaya yaJesu Kristu wakatouya akakwana. Kana wakamugamuchira hauna kugamuchira chibesu chaJesu. Wakagamuchira Jesu the way he is. I liked yesterday what Pharisee said. Akati Mwari Jesus Christ said, I live inside you. Imi wogara mandiri, ini ndogara mamuri. Saka isu tese tiri pa the big circle ndi Mwari, our Father. Saka kana wakagara imomo, what else do you want? His grace is sufficient for you. Saka iwe kana uchiita sekuti wakagamuchira chibandu chaJesu. That's why uchiti ukafunga in the nyama, ukafunga in the spirit, unongoita kumavhenganise. Be steady, the grace is sufficient for you. Unongona kuita go through what you can go through. You can be wherever you are, nokuti unoziva. Ramba uchinamata glanzi. The only way how we can communicate naMwari, kana uchione pamunhu kuti unamati mufungeka, is how many times you pray to God. Saka kuti denga rivhurike rinovhurwa nomunamato. Rinovhurwa waita iyo obedience yacho yokuti zveshuwa ndinganamata here vedo I fail. Unogona nokuti grace raMwari rakakwana. Nyasha idzodzo dzakakwana dziri kuto overflow dzakakwana zvako zvokuti hadzina nokuti une measurement yako. Iwe unofunga kuti chingwa maIsrael akabekara akanga asiya but vakadla chingwa. Saka kana Mwari vachitaura kuti my grace is sufficient, vanokuansira imwe mubvunzo yausina kumbovhera answer. Unoenda pane chimwe chigaro usina kumboitwa interview. Unoitwa zvimwe zvunhu zvausina kumbofungira. Ugofungira kuti is it only me? Unotozvara dokta ungosina kumbofungira kuti dumbu rako ringakuda nadokta. This is what God can do. Asi vanhu vagofunga kuti how come kuti zvingadaro? I'm running 45. Zvingaita here? Hazvina nebasa. Those are years. Kana Mwari vakataridza kuna Sara kuti zvechokwadi ndiro unokwanisa kubereka in that. Don't worry about what situations are. Kana kwanzi Benjamin aripo aripo. There is nothing which we can do. Hatina kuita nokuti aiwa, why did you watakaregere kusvitaura 40 years back? Kuti aiwa, Benjamin uchavapo. If it was a word, it's a word which should be fulfilled. If it doesn't matter. Kana uchizoti kuna mai vari kunamata day and night. Mai vako vari kunamata vachiti varunda. Yes, he's looking for that grandson Benjamin to be. Because Mariva, grace ya Maria kakwana. It's up to us to win, to not move or out of it. Kana wa move out of it is something else. But I change. No kuti kwai kana uchiita obey, you should always obey. Unofanira kuita sacrifice. That's the other thing yokuvhura denga. Amen.
Amen. Sacrifice. Amen. Saka tikaramba ku sacrifice our body. Tika last dino fara ne verse rauya because last week kwakamyeye kunzi you should sacrifice our body. Amen. As living sacrifice. Nasi pano mari kuti my grace is sufficient. Kana uchida kutaura nezva mwari mwari wakatokupa all those people whom we are meeting, my sisters ako ari kutaura nezvavo, my sisters ari kutaura in Christ. Wakubasa wakango kwana tunyangi manager achipenda achini. He is saying my grace is sufficient for you. You can work on that environment. Havaiti mufunge vano favor vanoita racism vari kuti kwa mwari vari kuti is sufficient for me, work there. Nokuti vari kuda kukuratidza is sacrifice iyoyo yaunoita kuita obedience wo obeya to be under such an environment. Wasuchiziva kuti ndiri mari ndinoziva ndina mwari ari mukati mangu. Mwari vari kubuda something inside. Saka it's up to you kuti uri kuda kuti mwari vakushandise pahari yaisiwa hari mukati gate raisiwa somewhere ragadzirwa rine something inside. Ndozva imwe chete ne place of your work. Yes. You are going there. Uchifunga kuti uri kuenda sa accountant uri kuenda sani, but what God has put inside there, it's up to you kuti uchi treasure. There is a treasure which has been treasured to be put inside there. Vamwe vakaona, how many people have come here to church kuno vakabuda vakaenda vakabuda vamwe vakabuda vakaenda vamwe vakabuda vakasiya vamwe all those mangwana vachaudziwa kunzi ufungeka ruponeso rwako rwaro rupabheri. Amen. But yet here kumhurwa iya, it was just sufficient. What is it which you lacked? But yet ipapo why to chita achitileka vaikubvumidza kuti taura munhu wese can speak to God. Vaikubvumidza zvese mufundisai uya nesoko raibata raibata iwe rikazungunyusa zvese izvozvo ukapiwa. But mangwana unoona munhu achibuda achienda utoona kuti there is something chinokuleka munhu uyu hapana chaungati wewe I lacked. Amen. And I thank God because God talked to me in my life and andifinda kapakangama kuti aiwa chechi yangu ndeyapano kunyange zvenyu mukaramba. And my God is saying my grace is sufficient for you. Uri pano because that's where my church is. Vandakatokwanirwa nechechi yei hapana zvaisina. Haina chichi chaisina. Yes. Freedom yako unaiwana ukada kupfeka zvewaiti ukada kusarega hapana mumuri yacho kuti iwe come out of here. My grace is sufficient for you. Mwari ari kukupa kukukwanira kwakwangwana kusada kunamata kuda. You are coming out because pane nyasha pano ndinoporesa. Saka you come out nokuti unotochuza wega because waona kuti hausiwa wezvo. Zvakanzi navamwe madhimoni okuramba denga aripo anotevera vanhu utoona unotoona kuti wangoinda tamboti zavo tangoinda onai tadzoka. Thank God nokuti mwari vanongoti grace rangu mwanangu rakakwana ndakangoenda ndikadzoka asi grace ramwari richingoti rakakwana. Zvandaitsvaga ndakatsvaga ndikaona kuti hakuna. Pamwe you even went in a throne of thorns. Yes. Usingaoni kuti uri kudini zveshuwa zvine. I want to thank God nokuti pachechi pano ndopakandidzidzisa kuti ndimaityeri mamenja kupaki kunonamata. Pachechi pano ndopakandidzidzisa kuti ndinoenda kugomo kunonamata. Pachechi pano ndopakandidzidzisa kuti ndinomuka ndichinamata. Pachechi pano ndopakaita kuti ndikuru. Mwari vari kuti wakazotadzirei zvino mwanangu kuramba uchiita vanhu vakawanda vauye wakatadzei. What is it which you lacked there? Mufundisi ndakakupa kana uchida zvapasta nongokula whatever pasta whatever uchizvese zvirimo ndachech. So what is it chauri kutsvaga? God will speak to us. Mufunge mari vakatikwanira vanga vatitsvaga madokta varipo vari kubuda muno vanga vatitsvaga masocial worker maaccountant hawo aripo akatichengetera budget dzedu. Saka what else do you want? Muri kuda vanokunyengedzera here ndiwe? Muri kuda vanoti kwaisai mari? Yes, if ever ndichida kuisa chegumi changu handina mbonzi ndiiswe nechechi. It's God now speaking to me. Kukura uku nokuti kana munhu achikura whenever it comes to the world kana iri munhu ari leader unotopedzisira azvara prime minister nokuti zviripo. Saka ukamona ndatini ndava nokuti namari wandinawo wava kundidzidzisa kuisa chegumi hausi mutemo wechechi. It's me because I've grown up to be a little bit better. Ndakura negrace yamwari iri sa
zvausina kumboita. Ukaona uchiri uchidaro funga kuti zvechokwadi, what is it? Ina ndina kupedza kundakagara muRoma ndikagara muChurch of Christ. I have never finished this Bible. But now ndava muno, I managed to finish this Bible. Saka what else the word of God rataurwa riya kuti soko ramwari ndo rinotisimbisa. Rakandipa kuti ndiri pedze. Rava kutisimbisa kuti kunyange zvinouya vamwe vanofunga kuti zvechokwadi ungagona here. Yes, ndakagonerwa naMwari. Vakandiitira nyasha vakati ndivuye muno mubheri. Vakandiitira nyasha vakati ndivuye pano. Pachichechi chinodzvirikwa ndinodzvikwa navamwe vati ndakambouya aiwa, but I didn't like that, my friend. Ah, shamwari wakarasikirwa. Don't worry, grace is sufficient. My food is very poker and a sipo. It's grace, ya Maria Kamukwanira. Maramba, waramba, denga weka. Yes. Because Jarita Okutuana makes care of a lost number of baby. Madame Paris Zamfun is good to read Bible. So, what made my skin to read the Bible? Is the word which I'm getting. Risina kana anything, Chapunzi, Badarai Mari Mazmari, Vanuachiti go over Chidon. And we don't want that. Zine is a good one. What is it? Zine in a day. Zine in a good day. What does the word say? Vanuachi Zisal, what I'm going to sell? You should read the Bible. Vanuachi Zisal, Soko, and Chokwadi, Soko, and Kuz, and Yoronita, whenever I am weak. I get strength. Yamari, you quit a feather than feather. Ukamoona uchichi urikuinda pachechi hausi kukura. What is it? Chichechi chamanga manga hachikudzi. And because vanhu vari kuda kutaura zveflesh, soko ramwari mufungeka really so powerful. You grow to a certain level. Yokukura mufundisi asiri jenasi mukangona havasiri baba vane jenasa kuti kwainda pazoita muprofita pazobuda bishop. Varingoti mabishop ngaabude imwe muno. Kana muchida kubuda ngaabuda pamusoro. He is not a jenas somebody. Because kunotaurwa soko rezvokwadi harina. Iwe soko ndio richakuudza kuti aiwa kana uchida kusunga ndokusunga. Hapana akambokuti wakambouya akatendekwa akati ini ndakabudiswa ndikanza una kupfeka zvakanaka buda. Hapana. It's up to you. Iwe ndiwe uri kuzvionera wega kuti wega ukada kuuya usina ndiwe. But the word rinotaurwa muno ndio richakukudza, ndio richakupfekedza, ndio richakuudza wherever you are. Ndio richakuudza kuti there is need for me to go among women. Ini ndiri musikana kudai. Because there is a word. Really powerful. Hapana chaunorishaya. Rinogonesa. Rinotipa youth, dzimwe youth dzichigara uko. But nedu soko rinoudza youth kuti Nesta ra Jesu. Listen to this. Vachauya Nesta ra Jesu. Vachauya kuzonakata Mwari wandionakata muno. Saka Mwari vakatiwo yangu chechi iri pamberi nevangu vana vakakuwa Nesta ra Jesu. Baba, Daima, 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 Da